boys kanga fry here iri kurohwa iyi amanaka kuna vanhu vanokanga madoko imhomzi yako here iri kutsemura kanga fry. Hayo muradhiyo siyana nazvo, haisi mhodzi yangu iyi, Bridget ari kubika uyu. Hapana nakangomi nomboshamisira ari kurova apa. Madoko musarwadziwa mani, ita kunzwa hwema ndichiri kuzasi uko kumakoronga uko. Handine timing mafanana okafodya yese yandakasiya nezuro ikai bhema zvako yese. Hayo muradhiyo haukunotaurira pasi hero, unonzwa ndinoendese rutoni pamogo apa. Vangati bheme zvinozivikanwa paJen King mani, munozondipa kana tabuda maiziya ndinonzwa neradhangura ndakaputiswa panapa. Ibo sori madoko, kutongofarisawo kwandaita chetapo. Ukambofarisireko mukoma wangu? Hapana wangu, kutongofarira upenyu wedu watiri kurarama. Ko iwe kamugido kenyu kaikai kari kubatika here? Kariko kuseru hindava. Hapana hangu, karova wena. Nozotipesa apa ndaishaya kuti kamugido sikikona madoko eneji yakainayo yachiona kane marumiro akanoita wagwani izvo munenge muchikakangira zvenyu muri kudheni kwenyu kunoko. Iwe arimbobikeiko muzukuru wako uyu? Ndanonokerwa inisha ugona nhasi ika ndatongofamba netumatu